So a gangster, I mean, immortality, book, tomb by the say gangster. Yeah. Gangster. Basari birongo chita pano pamba pakatsviba kudai pakazara tsvina kusvika kugeto. Motikari chipi chimoto chongo chibada bada wani chochi. Ndimwe dziripo wani basira. Kwa mwari kupi? Wa
I'm going to go to the house. I was busy. Busy.
Alô, Masimba. Ndiri kubva kufonera Chichi nenyaya yemukomana ari kunzakashaikwa. Saka ndatiri kandikubate sinzi muchiswera muri mese munogara muri mese. Chii chakaitika? Ah. Hausi kuziva? Zvino mese kana muchiti hamusi kuziva memuchireve.
ndotosvika izvezvinji vakubasa ichitonzwa nyaya here mese murungoti hamuzivi saka anga vakaendepi ya zvinogona kudaro kuzi havakomana ka kamona kuchotsvaka munhu akatopinda zvake muchiraundi ya ndombotogara ndichikutaurirai ndopai pame muchiona ndichikutsiurai ka kuzi hatichazivi kuti ari kupi sevakomana hauzozivi ndosamuchiona paya ndichigara ndichida zvinhu zvakarongeka kuzi mese muri kungoti hamuzivi zvinorevei hatongomirira kudzoka kwake achadzoka zvake sevakomana haanogona pamwe atorewo mukati mari tichitonedzeka ha waita zvakanaka ikandimbopedzisa zvandanichita andiko ndingene zvandanichita ndikatonetseka nenyaya dzisina mukomana anenge akatongobuda wakatakwa achadzokake andogara nichizvitaura musakanzai yavana anga vari pai chaizvo chaizvo shamwari dzake dzese dzinongotaura dzadzisi kuziva ndaita stress madii maguruva mabuda anangomeongozi ndananguva zondopaka hwani kana kashuro ndobva ndabaya ngozi pabhesi pangu zvo hapana dini utomborowa pagraft ndotengesa madrug saka bhesi rangu manje rakatomira because inini handamboendesa sitapo malast week saaramo ndikarindirewo mufandapadapo chitaura manonsense ako usingataure nyaka zvitonani kufa kana muromo ndibaye nzara unosara anogara kuzingiza tu papi pazingiza tu mukafamba nekukwatise muno kuziye chingotaura chete kuti ndinonaziva anogara muna ingwe kuzingiza tu naiwe kuzingiza tu nakati buku ndomuziva hapana asingamuziva ndozvebhora tirana makanyika maguvano zvamaaziva ndakamira kugonotsvaga buku andira iwoka ndichikugira chi kana sadza rematumbu aaaaaaaro wazowakabudaro pamfana usadiva sadaropa iwe ndokuona patime action notsvaga nyaya fata fatise murume again sade kudhiriwa mufata ite madhirechi chelete Mm-hmm.